jongwe nemudzimai wake vafanire zvirikuitisa bonde kuti rivepo. Apuwa mwedzi mitatu anzi vanoziyana tete vozotaura nzvimbo yacho kuti zvinenge zvafamba chimudzii. Ndizvozvo ndozvakutaura namambo kuti ezvinezvo taakuchibvunza ajongwe kuti makafamba here nemhuri yenyu, hanzi ataakuda pane kutumwa kwamakaitwa namambo nedare kuti endai munotsvaga kuti chii. Mushure meunge mukadzi uyu atakura mukuendeka, akatakura mukuenda akaenda, akazonzi namambo nedare rino ngaadzoke kumba vagone kufamba vari pamwe chete. Amai guru vakapupura kuti zvataurwa naamai nini chokwadi zviri kuitika kwese. Mushure menge tabvunza kuti iyi nyaya iyi kana baba vacho vari kurwara kana munhu akasungwa kwazvinenge zvakaitikira zvinoita, asi kwazvinenge zvisina kuitikira hazviite. Asi amai guru vakapupura kuti kwese hakuna kwese kwazviri kuita kana kwandiri ritori dambudziko vakarwara vatori kumba kwangu. Saka pari zvino taakuchitarisana nababa ajongwe kuti pamakabata mudonzvo nemhuri yenyu mauya nemaresults mudare muno muchiti zviri kufamba here kana kuti topindurwa najongwe here kana kuti naplaintiff ndiyakakwira handiakarwadziwa ndeuyu. Saka dare rino taakutidzosera kwamuri kuti muchitipo chapupu chakazara. Ngaitidzwe kuvanhu ava isusu mambo vakanga vavataurira kuti mwedzi mitatu, asi zvino mwedzi mitatu hasati yapera. Yanga isati. Tiudzei chikonzero nei vadzoka isati yakwana mwedzi mitatu. Mwedzi mitatu isati yakwana. Pamwe zvaita shumba regai vatiiti. Regaiti. Pamusoro idare rakudzora. Teedzera izvozvo. Pamusoro idare rakudzora. Ngavapika. Taurai zvinchete. Pikai. Ini ndichapika mudare ramambo kuti zvose zvatichataura pano zvichava chokwadi. Ini ndichapika pamberi pedare kuti zvese zvandichataura zvichava zvichokwadi. Pamusoro ichangamira. Pamusoro idare. Pamusoro emisi hama dzangu dzouya nadzo. Nyaya iya kufunga mambo makataura mukati ngatidzokai kumba munofamba mese muri vatatu. Kumba ndakadzoka. Ndakadzoka nemusi wechitatu. Ndadzoka chitatu. China. Chishanu. Saturday muri manda kumuona. Kufunga ndakazofona chibvunza kuna Chifundi. Ndikati zvinoita here kuti ndirambe ndakagara murume mumba mangu asi kuuya. Vachifunda vakanditi imbomirai tione. Ndabva ndazoti ndipeiwo nhamba dzababa Rusu. Wandipa nhamba ndawabata. Zvikanzi michitaura naChifunde auye ikoko. Zvino ndakataura naChifunde akati ndiri kuya Mandi. Ndabva ndati alright. Sunday ndofunga baba wakazouya kuma5 opo wandinokera mumba mangu. Zvikanzi Friday ndabva ndavhura. Wapinda wagara. Zvikanzi ndafunga kuti murongedze zvinhu zvenyu. Ndonokusiyai. Ndati zvikanzi zvino ndakatanga kurongedza. Ndati ndapedza. Zvikanzi mota ichauya. Zvino mota yakabva yauya. Takabva taisa zvinhu mumota. Ndakabva ndafonera Chifunde ndikati takuuya. Zvikanzi alright ndikati musabudi. Tapinda mumota tasvika kumba kwaChifunde vanhu vafonera kubva vauya. Funga vakazotaurawo. Chifunde vakati unibudisai zvinhu. Sezvo nyaya iri kupi iri kwamambo haina kupera. Iwe kana uchida kuzobvisawo bhukuro unobvisira kupi kwamambo sezvo kuti mukadzi auchada. Kuti aiti mukadzi andichada nekuti akandikwirira dani. Ndiyo nyaya yakasvika nayo kumba kwedu. Kana vapedza Jongwe pika pamberi pedare ramambo zisanangura zvatakakutarisana nazvo. Ndiri kupika pamberi pedare pamberi pamambo zvakare. Ndataura pano kuti ndinobata kumbira Mwari vandikukomborere. Pamusoro pedare, pamusoro pemambo. Ichokwadi matsananguriro ari kuitwa nasetai kudzimai ndiro zvandakaita. Chikonzero ndechekuti musi watakabva kuno takabva kuno kuri musi weSunday. Ndaitarisira kuti mudzimai achauya kumba musi weMonday kana kuti Chipiri. Asi handina kuzoziva kuti akanga achiitei. Ndo nhahombe yakandibata uyezve kumashure kwaizvozvo akabva zvandizorira ndangariro dzangu. Kumashure kundakambomuona nenhamba dzefoni dzemumwe murume waita business naye plus mabudiro ake aita
ainditaurira kuti arikuenda kuiye achiuya kuno saka ndaona kuti mumwe wangu akachenjera kuti darika saka ndozvandakagona. Ko imimi Ajongwe nyaya payakapinda muno nyaya yekufambidzana nomunhu waaita naye bhizinesi ndo yamakanga matumwa here muno makatumwa kuti endai munoita nyaya yakaita kuti mukadzi atakure mukadzi akandashaya boni ndo nyaya yakamurwadza ende izvozvo mukadzi yatori 100% because vakadzi vari kuita chipambi maitozongonzwa iri nyaya yemuchitongouzwa vanhu vachitongotaura but mukadzi akavimbika akati aiwa inini haizvo zvandakainga handiti Dare vakatubamba wakapa judgment muno wakati chifambai mutsvage kuti chiko chokuti azaimbwa kuseka meno inayo handiti saka izvozvo maifanira kudzoka kuno kuzotaura kuti mambo takafamba takadai nokuti imimi nhasi uno maakuratidza imimi kuti mukadzi maakumupa shereni matumwa namambo zvaakureva kuti imimi muri kufarira here kushaya nhini kana kuti muno makanzwa nedare kuti muri kurwara mushure menge muchibvunzwa nyaya iyi amai akadzi venyu vakuru vakapupura kuti chokwadi zviri kutaurwa naamai nini kana kwangu ndo zvazviri vanhu vadare rikanzwa tsitsi mambo vakauti vana vangu chifambai amai zonopa uyu mukadzi shereni mushure mengu ataura zvinonyuto zvamaida kuti ataurira hamusi kuona kuti papo makaresva chisungo chamakapuwa namambo wenyu kuti chitsvagai kuti chii vana vangu vakakunzwirai tsitsi kamuno mutese takanzwa tsitsi nokuti izvo zvamaakufukura kuti kumashure ndakaona mamessages muno mamuna kumbataura nyaya yakaita kuti munomu munzi fambai inyaya yebonde rakanetsa imi mukapupura kuti muri kurwara handiti saka maida kuti aende kupi anotsvaga vamweka nokuti makunge muri kuvharidzira chishuwiro chake chaaifanira kunge achitaura chaakainga iye akati handa kuinga sadza saka maifanira kutoona kana zuva ranga rakachirika namama makawirirana maifanira kutobata mupurisi wamambo nokuti nyaya yakahodhwa mudaro mukadzimai yangu ndakavatarisira achipfundobva wafona kuti nai muchiri kuitei muri kudiwa kumbawo handiti imi maakubva matishereni iri asi nyaya yacho neidhefekeri yakuti ainge isingachiremerera kaba bacho handiti baba mjeri handiti baba nemhuri yenyu chokwadi ndo zvatakawirana muno nedare renyu madzimai venyu vese vakapupura kuti vese vari vaviri hamusi kukwanisa kuvabvusa semurume wavo asi chazoitika manje ndechekuti imimi mushure menguva yamakapiwa namambo kuti muende kunogara muchiongorora kuti zvinhu zvinosimuka sei makabva makurumidza kuenda kunoramba akakukwirirai dare dai makanga maziziva imimi kuti zveshuwa vakadzi venyu vese vakukanganisira nokuti vese vari vaviri vakakupai mhosva yekuti imimi chiuno chedu hachisumuke saka dai kwanga kuri kuramba maifanira kuvaramba vese zvemi kana makanoramba mumwe chete uye ariye akakwira dare mumwe agosara ipapo paano nyaya poshi piri muchitaura mukati medare rinei padare rakapfuura makati imimi uyu handina mwana naye uyu ndo hamune vana naye saka nhau iyoyo izwi iroro rakakonzera kuti isu vedare tinyatsotarisisa chazoona kuti chokwadi kune vana uku hakumbofa kwakataurwa nezvako asi kusina vana iyo zvinezvi kana vanhu vese vari mukati medare rinei vakada kutarisisa nhau iyi vachanyatsova nepiricha imwe kana nomufananidzo mumwe unodudzira kuti imi baba Ajongwe nomukadzi wenyu mukuru piro yenyu imwe chete asi nouyoyo mukadzi uyu kwete zvanga zvakanaka dai mangopupura pachena mukati medare rino pamberi pamambo kuti zvechokwadi imimi mukadzi uyu hamushanda uye nhau yokuti maienda paari kuchizvikoshaika Bonde isusu taakuchibvunzikana manje kuti kuna amai guru Bonde haraishaika asi amai guru vakangoya chete vachida kuti vazadzise chimiro chokuti baba vanzi havana moto iwo kwavo kuine moto chirikidzo kuda kuendesa saka kana nimi chokwadi makasvika pokuti makatakura midziyo yeuyoyo mukauya naye kuno nechimiro chokuti hamuchamuda musina kuya kuzonzwa Kudare
kuti ave Dare ndakapiwa ini mwedzi 3 kuti ndiende ndogadzisana mhuri yangu, asi chimiro chako ndechichi nechichi nechichi. Makanzwa Dare rakakupai zano rokuti aiwa chifambai makadai, imi hamuna kuita izvozvo. Makangoti ndawana mukana iwo uno wokuramba mukadzi uyu. Hello Zimbabwe, makadini. Tauya isuve burning issues herbal health clinic tinobatsira maproblems epabonde. So tine drink redu ratinaro iri rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwiwa nababa kana mama, munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active msystem mako, then after ipapo unokwanisa zvako kupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogaramo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi, inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Saka tikuti isusu kuramba kwenye achisi chikonzero chokuti aita mazuva 2 asati auya. Handicho chikonzero. Kuramba kwenye handicho chikonzero chokuti imi mungati nokuti ndakabata phone number mufoni make. Imimi pakugara kwenyu munonamata vanhu. Makanzwa kuti mukadzi anorambirwa upongo. Saka hamuna kuzwa kuti mukadzi anorambirwa foni ndinamba mufoni. Hamuna kusinzwa. Kana musina ndikuverengere chapter 5. Chinoti mukadzi anorambirwa namba foni. Ndiverengere. Ndo chamakatadza ichocho. Makapanidzira imi mazwi enyu mubhaibheri ekuti mukadzi anorambirwa namba mufoni zvisimo. Apanzwisa. Dai makazomubata mimi nechikomba zvanga zvakanaka chaizvo. Ezvo ngadai muri kutaura mukati medare rineri kuti vedare pai pandainyepedzera kuti handisi kusumuka pai ndaisumuka, asi pane zvandaitya zvinova zvandazobata manje. Ndaitya kutora chirwere chepabonde nokuti mabi angu yanogumbo kunze kumbomumba. Zvino izvo zvazvina kuitika saizvo. Saka dare rineri harigoni kukupembedzai kuti zvamakaita imi zvokutakura mbatya dzasekai muchimuramba nechimiro chokuti maona phone number mufoni make nechimiro chokuti apedza mazuva 2 asina kuuya kumba, ari kupembedzei kuti makaita zvakanaka, maita zvakanaka. Plus iwe ndoda kuabvunza kuti makazofamba here kusvika pari zvino mava kuzotura, nekuti nyaya makutaura imwe yeivhiri yevana kuti hamuna kana mwana naye. Vana ava zvavanoita vana chipo chinobva kuna Mwari, hapana anenge asikatomboda mhuri, asi imi naiye adzimai venyu munogona kuzvitsvagawo muchiwana. Nyaya yekuti mwana haapo, munhu hapana asingade mhuri. Imimi mataura here kuti paakazodzoka pacho hamuna kukwanisa kufamba, makakwanisa kungoti rongedza mudziyo tiende, ndizvo here baba John? Aiwa, ingoti hongu kwete. Makafamba here chete? Handina kufamba. Hamuna kufamba, saka makagara mazvironga nemukadzi wenyu mukuru uyo. Hatimbokutendererai. Nokuti mudare muno mukadzi wenyu akachipupura malavhunesi epapiro iyayo. Amakatonoita kuti hatende tiita fake tigone kurambesa uyu. Nokuti dai mune urwere zvechokwadi, uyo mukadzi wenyu achiita nzara uyo, chii chakamupa kuti arege kukosora uye achikosora, uye akatakura mukuendeka, iye akaramba akashingirira chii? Munhu anofanira kufukidzirwa chipfambi ndiani akashingirira ari kutaura? Akashingirira ndiani anofukidzirwa? Ari kutaura ari muchokwadi. Nhasi uno mauya mimi akuti ungaachenda, ndizvo here? Maputsa chirangano chedare ake. Saka iye mukadzi wangu kuti hana kana mwana uyu, mutemo zvavo kutaura utotaura kuti ukagara 3 months negirlfriend atova mukadzi wako, you share property. Nokuti ambomudhamba zvenyu atori mukadzi 100%. Uko ndanchida kuti ndikuudze pamusoro pechangamiro. Ndanchida kubvunza vaBishop Jongwe kuti nhai Bishop nditaura nenyaya makaona nhamba dzemurume mufoni. Ndizvo mufoni mune foni here? Hamuna kana nhamba yemukadzi?
dziri kutsvagei aiwa dziri kutsvagei kana muchiti makaona nhamba yemurume munzo imwe chete kai imi mati dzirimo imi chete ndiri tokodzero kuita nhamba mufoni havana hanzvadzi here havana asekuru here havana vazukuru here vechirume makambobvunzawo here mukatadza kuwana mhinduro yakakwana pamusoro penhamba iyoyo makanzwa kudzichi ndakabvunza kuti nhamba idzi handimuzive ndiani kanzi ndaimboita zvemabhizinesi naye ndikuchengesa disi tikati zvinhu zvarini nguva yakandaura ndifunga kwadarika 5 years asati arova nemumwe murume sandamutora ndingangoti pamwe 10 years dzakwana manje so good saka ipapo ndopakazowanikisa kuti pana kuti nguva yandatora yandawana nhamba idzi mude zvakanaka ndikutarisa nguva yandawana nhamba idzi so dzichiri kutsvagei bhizinesi racho muchiri kuita here sezvo pakambotenga imwe foni vakachinja represent asi still nhamba idzo dzikuramba dziri mufoni makazotsvaga kuti ndiani here vakanditaurira kakuti aiwa imi maudzwa kuti ndaiita business nokuti mukadzi kuti ararame mangokwanisa iye zvino kana pane ane murume anongoti mukadzi wangu anogumbuka makusena achitanga kubatidza moto asina zvaanoita murume iye akafa brand mukadzi anofanira kuwanikwa achimhanya achibatsirana nemurume nokuoma kwakaita upenyu saka imi ndati makazotsvaga mukaona kuti murume iye ndiani here ndo zvandiri kuedza kutsanangura kuti murume ndakamuona kuti mundidrive kuti idf saka ndichiri kuenderera mberi here bhizinesi yake sei makachengeta nhamba hapana bhizinesi ravo ndichiona saka izvo zvakapa kuti tishaye trust nawo kumakadii kuti imi maona kuti mukadzi anogona kugasiri mukadzi akavimbika makazonyatsotsvaga monyatsobata vanhu pane meseji here kana pane nhamba chete pakutsvaga ndipo pananga ndida kuedza kuona kuti achifamba kudaro nomakurumidza ka kuzoda kuramba musati maane humbo machenjedzi akanyamukuta kuzvara muchana handiri mazvona iye zvino zvirizeni yenyu yekuti murambe mukadzi hapana alright ndatenda itai maminutes angu yakamba ajongo nyaya magarira pachaichaiyo inde shidhira bonde riri kushanda here harizi takatora mukadzi tikakupai harishande here tikuisei murume vajongo uyu mukadzi wenani magumbuka make kuti akapedza mazuva ari kwawani chakasakisa kuti mukadzi wenyu aende kwavo uchi mavhiri akaita akati arinotengesa chibaki chakasakisa kuti mupiwe mimwedzi mitatu chii apa musati magadzira bonde saka mungagotanda sei mukadzi wenyu wamusati mamboedza kuti aonoti bonde renyu rakushanda mafambiro zvakazvakadaro makayaona sei mafambiro emuchigarawo tozvaakapedza mazuva matatu kunokaranga achite vajongwe tauraise murume vajongwe vapfuura masvondo mangani kana kuti mwedzi mingani mabva kuno kukoti vapfuura masvondo matatu saka zviri kuenderera takakudzai munogara masvondo matatu here kana takakudzai munogara 3 months 3 months akuitika makamboenda kotora mukadzi wekuti mukadzi wenyu akabva pamusha penyu mhaka yebonde imiwo makazesimukawo here kuenda kumukadzi wenyu kuti mukadzi wangu handei timbofamba tiende kuona bonde kuti izoita makambosimuka kuenda kwayo makamboudzawo maiguru wenyu kuti maiguru inini nyaya yebonde ndakuda kuti ndichifamba chii nekuti pachitika chinhu chakaipa tikaenda muprofiti kashoma kutaura chokwadi achinanga munhu profiti anenge achishawa mhosva imi vajona
vajonga chakakuudzai kuti bonde mumba mune dambudziko rebonde muprofita here kana kuti mukadzi chakakuudzai chakakutaurirai chakasakisa kuti muye kuno kukoti chirwere upi maienda kumba kwake maienda kumba kwake here kunoona kuti bonde rangu rikushata pamukaya kuno kukoti mukadzi akabva kupu akabva mumba mani mukadzi akanga asunga kuenda kana kusha kwake ndozvo zvakapera izvozvo kwakabva nako akabva nokupi kuuya kuno kukoti mukadzi wenyu pakuuya kuno kukoti akabva nokupi nikumba kwavo kumba kwani kwatezva makanga mamuzorera here handini saka nhasi uno tatonga munomu kuti muzouya after 3 months handitika nhasi madzoka kuno makuda kupa guku 3 months edzo dzashanda here saka topadii dai manga muimi vadzini ari mwana wenyu mange maita mwana wenyu mange maita sei ndicharonga dai manga muri ala dai manga murimi maitirwa izvi ari mwana wenyu munopaita sei wacho kuda kufamba ajongwe pindurai mambo turi kuita idzi nyaya vanhu vakazara pindurai mambo tiende kutofamba setakamireni imatana ndaitora ndaishedza mukwasha ndokana kandaishedza mukwasha maishedza mukwasha mukwasha uyu anenge akaunza mwana wa mukadzi wake kumba kwenyu here kana kuti mwana uyu anenge akauya kumba kwenyu akaudza mukwasha saka mukwasha kuziva kuti nyaya iripo ndeyeponde saka muri kupati kudii ndobvunza mwana wenyu kubva kumurume here mwana wenyu akudza kuti mumba umu nyaya ndeyebonde yanetsa unotora mwana wenyu here chii fungai bishop ndiri kuzinzwa mambo chii alright muchabetserekana nekufunda nhau yatora nguva yakati rebei apa tiri kutaura tiri kuti isisu iwe uchiri murwere anditi uchiri murwere murume uchiri kumudawo ko iwewe uchiri murwere iwe murume uchiri kumudawo ko iwe uchiri murwere mukadzi uchiri kumudawo uri kumuda alright ngatitaure tichiti 3 months dzandakataura dzanga dziri dzekuti maenda makunzwirana kuti mese mune common problem ndizvo mese mune common problem kwamuchaenda uku kunopedza ndanga ndati munoenda kunofamba handina kutenda munogara kumba kwenyu ubhishopu wako izita tetere kuti bhishopu kana kuti ubhishopu wekutoti uri kutungamira sangano izita zvino bhishopu ka apa wakuvhiringidza because iwe ndichikutarisawo wakutochenondebvu wakutokurawo vana vevanhu iwe ndiwe musoro wemu ndizvozvo wakavatora vese vakadzi vako handiti hatigone kugamuchira chichemo chako chauri kutaura kuti wazoona foni nhamba mufoni yeuyu iyo nhau iri munzira kuenda kuti iende kwairi kuenda uropanzisa ini ndaropai 3 months kuti tiende tinotsvagiridza kuona kuti dambudziko riri papi muri varwere mese mumba umu
Anditi mainge makatozivisawo iwe una atete vako, iwe una atete vako, iwe una atete vako, makambovataurirawo nenawi ndati hapana kure kunosingasuke foni right ko iwe ndati pandadzoka kumba poparicha kana ndaona zvisiri kuita ndodzoka futi kuna tete ndonovaudza kuti hazvisi kuita kumba kutete izvanandamirira saka akakasira kundirongedzesa ko iwe saka vese vakadzi vako vakatarisira iwewe ndiwe unobata mudonzvo woenda kana uchienda kuvaprofita asi naenda kuti unogona kuenda kuguru yekwatate guru wazvinzwa woenda kaona kutaurira chikonzero kana pakati penyu pane asina kuvimbika munotaurirwa kuti iwe uri kutofamba nanhingi iwe wakasungwa nanhingi handitika zvino iwewe mutoro wawakatakura mukati medare rino ndewekuti ina handitendedze mwana sikana anongoenda kunongoraswa because wakaenda ukanovatora wakaona vakakodzera kuti vave vakadzi vako. Iri dambudziko iri pamakatorana mazuva ekutanga bonde raiwanikwa ndicho raiwanikwa saka kureva kuti vakakuvarira vari muground mazvinzi pavakarasira gemu ndipo pacho pavari kuda kuti varione gemu rakarasikira papi nokuti munodanana ende chimiro chacho chikaramba chakadaro pane mabiological attacks wazvinzwa biological attacks munhu ane tsinga dzimwe dzinovhundukawo ruvanzwa pamwe anokwanisa kunge achinzwa kuda murume kuroti pamwe ari right but kana iwe wakusvika pedyo naye hapana saka anenge achicha kunopomba achichatisira kwauri runzwisisa ndo zvaari kutotaura kuti kunzewo kunokwanisa kune vamwe mabhuru yari kufambawo but ari kuda iwewe nokuti ndiwo waakada saka iwewe zazikisa rudo rwako nechitsividzo chako chekuti uyu wakamuroora uchimuda uyu wakamutora uchimuda saka pakuti hapana kwawasumuka uchienda iwe kuti unogadzisa nhau iyi kuno uku handikugamuchire nechichemo chako chawauya nacho ayo tinenge takuti yamatrix nekuti ugone kuramba mwana wemunhu izvozvo chaizvo changaita izvo nechinanga gadzira nyaya yake saka dzokusumukai mudzokere munofamba kune vanobetsera munodzoka maraiti mabhobho pamwe wakutotsvaga mukadzi wechitatu saka iwewe ndakupa chitsveru chiri kwauri prove that you are a man anditika these are women they need you to keep them busy mushande wako chenda unoratidza baba wako hapana waunoramba kudzimara mhosva ndainzwa yasvika mukupera sematangisiro yaakaita matundwa yari kunaichangamizi matundwa uyo akanga achiri kubvudzi yake yakatutwa nani bishop ndiye akatuta anoidzorera kumba kwanga iri ngaatakure hapana bishi hapana musi otherwise kana makudzokera kudzimba uku munenge makupara mhosva kwandiri handisi kuda kuti tizopinzana abuse kana kuti uchenjeri hwekushandisana ndiri kudai muende munosimbisa rudo rwumukumba 3 months dzangu dzetapisa mwedzi kosara mwedzi mingani kwasara mwedzi miviri kwapa uchaverengwa here uyu nokuti apa hapana dhiri rakafambika kapa aiwa vachagadzirisana
ndaitofunga kuti dzimwe nguva sezvo vakadisturbeka ngatimutaura kuti vauya nhasi kudare muvapa 3 months dzakakwana yes because apa pakarasika network yese hapana chakafamba ngawanda vanobata basa pamwe zvaakutoita bishop munoenda muchiedzawo Amsurima, ili anzanzi ya sekai. Kuwadi shumataura ndashi. Asima mbana muzupa ere, mwosha kuna sekai. Kuda pa bishop abuda pa chena, kutimka dali chana. Mangwa, nasa muzuka kupapaki sekai. Sa bishop, ajaeza nepese pano kuna. Semuna adakuramba mwosha chinyararire. Oshungurudza wekwangu. Saka ndiye acharwadziwa nokuti bishop anenge achidaidzira kuti amai wangu abude muchinyararire. Nhasi wekwangu akazobva nekuda kwekuti arwadziwa nezvinenge zvichiita bishop. Hamuzomupa mhosva here mangwana kuti sei wakabva pamba pabishop. Atei waita zvakanaka baba. Vabvunzwa namambo. Uyo bishop atimukadzidokire. Ukadzaka ino. Masurapo atasika wana kimana. Anoramba munhu achojana naishwara mambo. Abatenderana kuti varikuganana. Toti mwepa hapana zvikuitika ipapa. Enda dzamapiwa bishop hadzisitanga muna October 1. Zitanga muna November kusana jeva. Woza apa vakatamba nemandesi apa imapuwa kana kuchikotamba. Imama iguruka. Ndakutoti baba zvazaura ndale. Madi kutaura apa pamberi pamambo kuti mambo inini ndashungurudzikawo zvakaita madeni. Alright, itai tiende pane imwe nhau. Chimiro cheinhau kutaura kwawaita iwewe taisa key kuti mwana wako iwewe ngaende anozvibata nokuti tamuisa kuti vave vanosunungurana vanhu vatatu ava. Pane ari kudziva gemu saka hapana ari kuenda kunofura mumasango umo ari ega. Inini ndakuti muri vatatu fambai muende munobetserwa. Ndopandinozotangisira nhau yangu. Saka kureva kuti iwewe bishop hapana pauchaenda kunotsvaga madzingiro kana kunoti aremerwa ndiye anobuda. Aiwa, apa iwe urikutobetsera uyu mwana uyu mukadzi wako. Iwe zvakare bishop ndiwe uchabetsera futi mwana uyu nokuti vese vakadzi vako. Saka hapana watoda kuona ari kunze achiti mumba umu mapisa ndadzingwa. Hapana ane kodzero yokuti adzinge mumwe. Saka iwewe bishop chiprove that you are a man. Right. Sekai antuamura chipomero chawapomero. Izvezvi muchibuda muno mese. Sisimugai. Mukadziri kudzokera kumba kwako iwe bishop anokutakura uyu. Unosvika kumba mototanga kubika mese kuona kuti zviri kufamba sei. Hapana kana chokumira. Kana chokumira hapana bata adzimai kumba. Havaudzwe zvokuita ngavaende kumba totorwa iyoyi. Chengeta mukadzi wako semusiye chemwana. No, maita basa. Bata mudzimai wako ruoko ndirati ndione kuti bata ina mama. Bata naitione bishop. Simungai bishop bata. Bata